Zimnet Radio, your 24/7 internet radio station. Zimnet in a flavor. Zimnet in a danger. One time in a flavor. Zimnet Radio, Yakabaka. Let's do it! Zimnet in a danger. Zimnet in a flavor. Zimnet in a danger. Zimnet in a flavor. Zimbabwe's #1 internet radio station, broadcasting to you live 24 hours a day. This is Zimbabwe's #1 Zimnet Radio. Tune in for your favorite bits, tunes from Zimbabwe. Zimbabwe's #1 internet radio station, broadcasting to you live. It began in Africa. Exchange power! A brand new release. Jonathan Mukazi, Forever Young, the big producer. Kupinda kuita pabhamu itsva rinonzi Mberi Kwenzara Maguta chikomana Franco Slomo Dhaka injini yechitima nemakomano Xtra Kwazvose. Yes. Albhamu itsva ndere gore rino zakare tatika gore haringapere muzina kunzwa zvichangoburwa zviri kupisa gamba kana zindofira chipo changu chandakabata nemaoko chandakapuwa naMwari. Rega tikanzwe pakaipa munzwa wengoma. Makadiko Zimbabwe, makadiko Zimnet Radio no flavor in a danger. Anditora na Slomo. kuramba tichirangaridzana chirungu munopuwa namafaro chete promotions kuti pasina nyudzi
aiwa kaikonondivengera chipo changu aikonondivengera chipo changu hakuna anasi ndonongesana dhora mira uone zvako nongadhora musazokangana kutenda producer mukoma sami magonike pamelbourne paaustralia pa ndo anoita kuti chirongwa chachifaye nongadhora wana kuti bata vese nokuchikamidzai pachirongwa kuchipazina nyuti mafaro huti. Yes, subscribe on YouTube mafaro huti and like and share. Nzwa yacho. Sounds out of this world. Zimnet Radio. Brand new releases. Mofaro. Uko ndo kunonzi kurikita ngoma, kurikita waya, rikita. A brand new release.
kufaya mustudio muri kufaya moto wengoma kubva pamaichaita anonzi kumberi kwenzara Maguta Franco Slomo injini yechitima ane vakomana Xtra Kwazvose akuririkita ngoma kuriregedzera ngoma karikupisa agorera kubira kudais Zimnet Radio, the people's choice. kana uchida chirongwa mukuzara kwacho sangana nemuchamararo kumuso Friday kuva na 12 midday UK time kusvika na 3 PM achita kuregedzera magoma mbishi dziri kupisa moto wengoma fanike dzodzidzi vakomana Xtra Kwazvose nechikomana Franco Slomo Dhaka injini yechitima usadherere tofira here chipo changu ndosera kamba kacho parikuti bari vese nokuchingamidze pachirongwa yes uchipasina nyuchi namafaro acho paradio unochibona mafaro chena promotions handiri muimbo Zimbabwe handitone tinoita zvokusvina kurova kusvika kapera hatisi kudambudzire dzimbo panzira isu azvimo mudna yedu epaZimnet Radio hazviite yes munotibata pa www.zimnetradio with the number one internet radio station kamwe kambo kandiri kutora kanonzi nguva nenguva kubva pasemaalbhamu tinongokupai mbiri chete kubva paalbhamu yes kana kuti munzwi nzara kuti tsvaga full album iri rakatakura 7 tracks nguva nenguva
Never go wrong with Zimnet Radio. Kambo kanonzi nguwa nenguwa kubva paubhama kumberi kwenzara Maguta album itsvaitsva kubva kune chikomana Franco Slomo Dhaka neinjini yechitima enzi injini yechitima nevakomana veXtra Kwazvose. Ndiri kuda kuedza kurangarira zvangu ndichifunga kuti jive yacho ipapa pavari kumboziita sei. I'm sure he's killing himself. Zimnet Radio nedanger namafaro acho uchida chirongwa ichi mukuzara kwacho sangana nemuchavararo wako musi Friday wega midday kusvika na 3 p.m. Kuradalura dziri kupisa chete chete. Inzwa waya yacho. Shingi Mafaro on Zimnet Radio. Aikona kuzorekedza mukana uchipfuura nemuzvigunwa mukunge mvura. Mwari vanongopa mukana kamwe chete chete. Soko iro riri ndikutoona riri kusvika pane mumwe munhu. Waibata ka waibata. Mukana unowana nguva imwe chete chete, kwete kaviri, kwete katatu, kamwe chete chete. Ukadzimara wawana ukaupotsa watadza kuutambiza wairasa. Zvinoitika paZimnet Radio musi wechishanu wega wega namafaro wacho. 12 midday UK time kusvika na 3 p.m. Wotimana pa www.zimnetradio. Atetone.
yes mabva musakanga kusubscribe pamafaro huchika mobva malaika mobva masheya nevamwe zviende kumberi hatikasvikire mese ukasherawo vairi vatatu 5-10 zvichienda kumberi ikoko. Ngatiendese mhanzi dzevana vezimbabwe kumberi tega tosumudzana pachedo. Vakomana ivavo mukanga mavanzwako vari kuedza live mosvika nhaiga tosapotana nawo malive shows imomomo. Ukanga wawanawo mari yacho wawanawo mhanzi yacho napamwe wakandirwapo whatsapp. Yes ngomudonhedzerawo mbichana zvakare achada kudzokera kazvakare mustudio naye muimbi tomonakirwa chetere. Ngatisimudzire vaimbi vedu muneni wenyu mafaro wacho pachirongo huchi pasina nyuchi munopona mafaro chene promotions Distant Studio Southeast of England. Wakaita kurikita manzi kuradamurwa inzwa album racho rakatakura dzimbo 7 baba namai ndofira chipo changu gara naye nguva nenguva kari pasi pezwi rangu kumberi kwenzara maguta ndotaito treki manduwe namapfungwa dzangu yes rakadaro Brand new releases, Mafaro. kune vanowaziva kune vanoziva kamawabatisa kumafranco ava kamawadzokuti hanzi namafaro ndoda kukunzai pachironga live ndichanga chichiupai hurukuro nevaimbi zvatakagara tichiita asi gore rino ratakupinda iri chirongwa chacho chinenge chakuya pacho chega. Yes ndinoda kuti timbonzwa hurukuro navo kuti zvakamira sei nechikwata Xtra Kwazvose. Album icheche inonzi kumberi kwenzara maguta. Ndikuitira zvakanaka mene imi tobatana muchirongo mukuzara kwacho musi Friday wega 3 p.m. 12 midday UK time kusvika pa 3 p.m. Mazvita mgoma Franco, yes w1 ngoma Jonathan Mugazi, big producer. Welcome to Simnet Radio, your 24/7 internet radio station. Simnet in a flavor, Simnet in a danger. One time in a flavor.